tikatida kuti nhasi dema ichene nenhauye kuti vagari vemudema vamwe vachona vane system yekungotora marara vachirasira pese pese. Apa imagine kuti dema ine dzimba dzakanaka mamanshoni, ona munhu achiuya achikanda mapepa ake. Saka ndati nhasi dema ngaichene. Maita cheo Cleanliness is next to godliness. Murandakadzi maititi voita clean up campaign kudema vakati ndiri munhu wesmart kaini zvetsvina areas rangu maya. Ukuwo mudzimai anoita shoplifting obatwa aba mabhurugwa emukati muchina shop ndokuyanikwa pasocial media. Imagine iri hama yako unonyarira pai. Kusangana kwati kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevry update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Maititi voramba uchapa kudema uko vakati wese wandichazoona achirasira marara kana masadza pese pese hokoyo. Maititi vashandisa nguva yavo yeweekend kuita basa rakanaka munzvimbo yavanogara yedema vachiita clean up campaign vachishandisa kampani yeGilbert Facilities inova kampani yashumba murume wavo. Maititi vati ivo nzvimbo yedema ine mazimanshoni, ine dzimba dzakanakisa kwazvo, asi vanhu vari kuda kuishatisa kuburikidza neuchapa hwekurasira marara pese pese, so she decided kuchenesa areas ravo. Maititi vanyora ivo vakati, vagari vemudema muri kuona kuti every month ndinoitisa cleaning campaign, iko zvino wandichaona achirasira marara oro masadza, mungave murodhi oro panze, tichasunga mwene wemarara. I'm going to start calling Emma on people polluting our environment. Let's keep our environment clean. Maititi vaenderera mberi zvevakati, vari kuti MP chichi hatinei nezvekuda kuita MP oro kansela. I am too busy for zvigaro, nditori too busy for all that stress. I just love a clean space. Zvisinei nezvezvigaro, ndagara nditori pachigaro changu kudhara. Izvi vazozvitaura mushure mekunge paita vanhu vanga vachitaura kuti Maititi vari kuda kukampeina kuita kansela o MP wekudema. Nhasi weekend tati aiwa rega timbobuda kunze kwemusha timboita inonzi cleaning campaign. Nhasi tatora Gilbert Facilities Football Club. Tikatida kuti nhasi dema ichene nenhauye kuti vagari vemudema vamwe vachona vane system yekungotora marara vachirasira pese pese. Apa imagine kuti dema ine dzimba dzakanaka mamanshoni, ona munhu achiuya achikanda mapepa ake. Saka ndati nhasi dema ngaichene, zvekuchena zviya ndoda kuisa security panze. Vagari vemudema nyatsonditeresai watichaona achikanda mapepa kana masadza panze pandiri kucleanisa apa ukoyo. Mune imwe nyaya yedu yechipiri, imagine iri hama yako kana kuti ndiwe wazviita unonyarira pai kuvanhu vanokuziva. Mukadzi uyu abatwa kudowntown muchina shop mushure mekunge aba mabhurugwa echikadzi emukati. Mukadzi uyu abatwa aine mapenzi 48 aanga akaisa pakati pemakumbo, but zviri kuratidza kuti mukadzi uyu ndozvaagara achingoita nekuti kamuvigiro kacho ndeke munhu ane experience pabasa rake, uye nhamba yemapenzi aaba inoratidza kuti mapenzi aya anenge achizomatengesa, anotoita business nemapenzi anenge atenga 0 deposit 100% profit. Ladies and gentlemen, ngatione video remudzimai uyu, asi mapedza kuona ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti kamubiro aka inhamo here kana kuti ishaviwo rinenge rabata. Ani kusvika wakaita unonyadzisa mana muzimbabwe munowana kuroora kuma basi mwana kadai varume atisimudakaka munakana kodai abochero obvisa kaona fesi Chibvisa imani mabhurugwa edu tikuona muchibvisa. ndanyasonera kubvisa kuone Endai padwa. chitaura kuti ndini ndandaba mabhurugwa muchina shop simudza kudai wakapapata kudai China lifestyle China shop iya inozoseshwa vanhu ndaba mabhurugwa
Taurisai mai. Saka munenge muri kutoti chitori ichi. Taurisai. Wakatarisa pakamera. Mangani mabhuku mina. Okwe man. Muradze security. Maitira munoita kana muzinza musasecho. Itai maitira maita checho. Tarisa. Ipapo pamunofarira. Security. Munoti kwaya tinacho ndo mafeeling pache ngondo mamunoizi. Oh, ukona. Vakugadzira kautasa. Gadzira kuseruko. Pasendro paki papa ndo pamunoita izvo muchiba kudai muchiti makafura. Apa ndi muna muchikase ukanda pa Facebook. Oi. Baba mangani. Vizai. Vizai tun. Mangani 48 mapenzi. Roa na maya.